President Emmerson Mnangagwa is reportedly orchestrated the co-option of his close ally Kudata Gurei into the ZANU-PF Central Committee's lighting the Vice President Kosano Chiwenga in the process. Sanapenda mashoko vanhu ava achibvunza panguva ino achiti, is the president Emmerson Mnangagwa invincible? Panguva ino panoonekwa kunzi maZANU-PF power dynamics panguva ino azowesena manje asvika pamalevels ari unprecedented, malevels anga asikatarisirwi nemunhu. Zviri kuonekwa kunzi panguva ino kwakuchirwa aiwa mabhuru manje, makono panguva ino ndo akupinda. Aiwa munhu dzochisara kumashure robva subscribe or like on the bell kuti ipira munhu amudanywa kwamuchinze. The controversial move is stirring tensions within the party and widely interpreted as Mnangagwa's bid for Ntagwire as a favored successor. Political analysts warn that this appointment could deepen rifts among the party's top brass as Mnangagwa consolidates power ahead of anticipated leadership transitions. Ndo masvika arikubuda panguva ino. Panguva ino pari kuonekwa kunzi mafactional fights panguva ino have risen up. Katarisa vana Mutsvangwa vakauya zvakare vachidismiss vachiti aiwa vanhu vachina maso vangu vangotara their personal views but isusu zvana ko-opta kwana Tagure hatizvizivi. Mashoko anobuda panguva ino paunyatsoonekwa kunzi hazvisina kumira zvakanaka. Right now the ruling party ZANU-PF is shaking. But panguva ino zvinozikamwa kuchionekwa kunzi the faction inosapota 2030 inoonekwa kunzi faction iri side kwana kuda kuchitagura inoonekwa kunzi it is very powerful. But panguva ino kuchionekwa kunzi mafactions ana Mutsvangwa nana VP Kosano Chiwenga nekuya panguva ino vachioposa, we are not so sure kuti panapa are they going to win. Imi semurezi mauimboti dzemafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau iyi inoonekwa kunzi even Bomshogeza is against the co-option yakuda kwachitagure. Unoona kuti Bomshogeza akandozvitaura akati aiwa kamwana Tagure angova muCentral Committee zvatodhakwa chete. Subsequently is going to Ghana for president. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Ndina comment section medu, so subscribe or like, check on the bell icon.